생각비를 냐자 가나고 슈마이라 와의 되는 와가고 텐데레다 가나와 세랭게 거셈 가나와 세바후로 타울라 루로 와제소 오제아 가지피라 가나우 세레모레네 바로세 머레세오니 오시노 계산 고랭가 고노와 바오베뇨 내미라 하도 내시봄 오이자 우라과게 우가바 나네 나아론 고바세 랑바로피진 아버위 야이리 고파 제세아 지나이다 오사소 드네 오여벤 아제과 니시바사 이자바 사라노 구바 파리라 바사라게 가시가 무무빈도라 니레바 너니 두메 인당의 무와로예라 지원에서 자원의 밤 왠지의 유화 세상의 무너 진감이 자체제 오호야 원하니 안오호야 제수만보 안오호야 안오호야 고소통가오 원하니 안오호야 원하니 제세에서 차게제 고테모소농구 우레공구 원체나네 스렘바가 시간이 고자오 원하니 원하니 안오호야 제수만보 안오호야 안오호야 고소통가오 원하니 안오호야 아직까지 리란지 머무 우만보와게 이요라 타오라 제세 모사수 리이사티야리 원하니 원하니 안오호야 제수만보 안오호야 안오호야 고소통가오 원하니 안오호야
Jesu mdondori wa angombore Reyor wangu pone sembonyara atiboma tambutiko Jesu nono rewa angombore reyor wangu antena yemweha ama eno pinda embe bure cheshangucha hangumo penyo wese kanada wa mudi ema apo teno chema Jesu mdondo rewango more reyor wango antena emweha hama eno pinda embe tenze ndombo sembe irashama reye Jesu nondo rewango more reyor wango antena emweha ama eno pinda emwe more rofa hango mopa Serenema dofarane mikwa asomoda karorenyo Jesu mdondo rewa hango more reyor wango antena emweha hamba eno pinda embe upenyu wangu wandaira mandewe kare nasi uno dofamba mundima na Jesu upenyu utwa ndipewo mukana chimboni siyaindishanduke ndakataza ndoziva asi Jehova iye andiregerera upenyu wangu wandaira mandewe kare nasi uno ndofamba mundima na Jesu upenyu utwa ndipewo mukana chimboni siyaindishanduke ndakataza ndoziva asi Jehova iye andiregerera the life I've lived I'm not happy to tell my story. That's history. I've made mistakes. I've prayed for them. Oh, that's history. I've hurt so many friends. I've shamed those I love. That's history. Today
I take and walk with my Lord. Now listen, friends. I am broken. And unfortunately, my broken scars have caused bruises in the lives of many. Many people have not believed in the love of God through my conduct. But thanks be to God that when He saw my brokenness, He said, bring the broken pieces and I'll mend them back together again. He gave me not a second chance, but another chance to live again. My prayer is that as I begin to live anew with God, you too may join in the newness of life that He has given me. That fambe mupenyu chana Jesu. Amen. Upenyu wangu wadaira kare nasi uno regai tinamate tisati tapinda mukati mesevhisi yezuva renhasi. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, unganidzo yeshoko renyu ndeyazvokwadi. Mweya mutsvene wakatiitira basa iri. Nhasi tinoverenga nekunzwa shoko renyu. Chasimudza muranda wenyu kuti ataure kwatiri. Miraiwo naye mumuitirei nyasha. Shoko richabva kwamuri richipfuura nepaari risvike kwatiri, risadzokera kwamuri risina charakabata sekureva kwenyu. Tiitirei nyasha, mubvise mweya wekumaka mharidzo, mutipe mweya wekugamuchira zvakanaka zvingatibatsira nekuropafadzwa nezita raJesu. Tanamata zita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Toda kutenda Mwari vatisanganisa. Toda kuti umwe neumwe ari padyo newe azive musoro weshoko. Iti hama chengeta kutenda. Ndo musoro weshoko atinawo. Ngativerengei kubhuku raRuka 18. Toda kutangira pavhesi ya 3 tichinda nayo kusvika pavhesi ya 8. Tisati taverenga katimbona matai baba vedu vari kudenga, tomutendai nemukana wekuverengwa kweshoko renyu. Ngatidzikisirwe baba, imi musimudzirwe. Munhu wese ari muno ainde achitaura kuti Mwari wataura neni. Muzita raJesu tanamata. Amen. Ruka 18 vhesi ya 3 kusvika pavhesi ya 8. Zvino wakavaudza mufananidzo wokuti vanofanira kunyengetera nguva dzose, vasingarashi mwoyo. Akati, mune rimwe guta makanga mune mumwe mutongi wakanga asingatyi Mwari kana kuva nehanya nemunhu. Zvino kwakanga kune chirikadzi muguta iro yairamba ichiuya kwaari ichiti, ndiruramisirei kumuvengi wangu. Iye akamboramba nguva, asi pashure akati mwoyo make, kunyange ndisingatyi Mwari kana kuva nehanya nemunhu, asi iyi chirikadzi zvainonditambudza ndichairuramisira kuti irege kuzouya pashure indirove kumeso. Ishe akati, inzwai zvinorebwa nemutongi usakarurama. Ko zvino Mwari haangaruramisiri vakasanangurwa vake vanodanidzira kwaari usiku namasikati, kunyange achinonoka pamusoro pavo here? Vhesi ya 8. Ndinoti kwamuri, uchakurumidza kuvaruramisira, asi kunyange zvakadaro mwanakomana womunhu kana achisvika uchawana kutenda
panyika here? Hey, paita nyaya panapa. Mufananidzo uri kupiwa panapa naJesu ndewekuti, ndofunga kana pane dzimwe nyaya dzingataurwa dzaitaurwa naJesu dzemaparables, dzemufananidzo, dzimwe vadzidzi vaitozouya voti, ko tiududzirei kuti mufananidzo wamapa unorevei? Asi unoyu wakanakira kuti Jesu akabva avaudza zvaunoreva. Ameno kana mapabata vanhu vamwe abva atsanangura panapa. Munyori achitsanangura anoti, vhesi ya1 chaiyo, zvino wakavaudza mufananidzo wokuti vanofanira kunyengetera nguva dzose, vasingarashi mwoyo. Saka mufananidzo uyu ndewekuti vanhu varambe vachinyengetera nguva dzose, varege kukuunika. Saka haunetsi kuwisisa. Jesu anoti kwavari, mune rimwe guta makanga mune mutongi. Mutongi uyu akanga ane zvinhu zviviri zvinoshamisa zviri paari. Chekutanga, akanga asingatyi Mwari ari mutongi. Number 2, akanga asina basa navanhu. Mutongi yeye, shoko raMwari roti, muguta rimwe chete imomo mamune chirikadzi ikauya kumutongi ikati, ndine munhu mani wandiri kunetsana naye mumaraini, ndinokumbira kuti mutiyananise tiri vaviri. Mutongi uya akaramba, haana kuda kubatsira mbuya iyi. Ndokubva shoko raMwari rinoti vakaramba vachiuya kwaari vachiti, ndibatsireiwo kani. Iye ega ndiye akati, kunyange ndisingatyi Mwari. Hamuitirei hemeni vanhu vaMwari. Munozwa kuno vanhu vanoda kunyepera kunge vanoda Mwari vasingamude. Imunotsa kuti zviziva kuti vanhu vari kungoti mhoro yemunhu waMwari musiri waMwari. Vanhu avo koimi mungazvimhorosa muchiti kudii? Dai maizvimhorosa maitaura here kuti mhoro munhu waMwari muchizvireva? Uyu ari kutoti ini ndakaipa. Number 2, ndisingatyi kana munhu, handina basa nemunhu. Munozere kuna vanhu vasina basa navanhu, but anonyepera kuti asi vanoda vanhu. Achivaruva musana, happy Sabbath, hana basa naye. Asi uyu ari kuti ina handina basa nemunhu, check my record, zvinozikamwa handine ine munhu. But anoti nekuda kwekuti mai ava vandishupa, handidi kuti varambe vachidzoka, saka ndakuvaitira zvavanotaura. Shoko raMwari robva rati, zvino kana mutongi akaipa asingatyi Mwari, asingatyi vanhu, akaitira munhu kuzoti Mwari. Ndopani nyaya. Shoko ndinobva razoti, inzwa vanhu vaMwari, kana achizooneka Jesu panyika, anowana kutenda here panyika? Zvinoreva kuti chinhu chinokosha pane zvese, nyange tikanamatira chinhu chipi nekukumbira chinhu chipi, chichavingwa naJesu achiuya pano panyika, haasi kuzovinga kuona vanhu vakapfeka zvakanaka. Haavingi kuzoona uniform yedhoka, kana kuona mapathfinder nomacha, kana kuona vadhara vane matai. Chichatsvakwa naJesu kana adzoka rutendo. Tinogona kuita zvimwe zvese, kuimbisa zvakanaka, kunamata, kuparidza, kana odzoka haatsvaki soprano nhete kana bhesi gobvu, anotsvaka kutenda. Saka shoko raMwari riti kana achinge azodzoka anowana pane kutenda here panyika. Iwo hausi mubvunzo mudiki bayo, ndomwe mibvunzo isingabvunziki pavanhu. Unoda kuti uri wega uzvibvunze kuti pandiri anowanei kana odzoka. That's why tati chengeta kutenda. Toda kutarisa zvinhu zvinoshandiswa naSatani kurova rutendo. Zvitatu chete zvandatumidza musoro weshoko kuti tsvimbo dzaSatani. Anosangana naMwari, tsvimbo dzaSatani 3
idzodzo akangorova idzodzo munhu akakunda ipapo akunda. Idzodzo akadzishandisa ivheri kuna Jesu akamurova nadzo dziri 3. Ende handifungi kuti ari kushandisa zhinji. Idzodzo nanhasi ndo dziri kushanda. Kungoti pane tumwe tushamu tunozorova but tsvimbo yake iyoyo akambonyambudzira anotora tsvimbo 3 chete akadzitora akarova. Inzwa vanhu vaMwari, vamwe havamborohwi netsvimbo idzodzo akangoisimudza atoparara asina kumborohwa. Saka i3 vana mbuya, pane tsvimbo 3 dzaSatani dzaari kurovesa vazukuru, dzaari kurovesa vanasekuru nanambuya vari pano. Idzodzo idzo ukaona washandisirwa yekutanga ukaramba umire, imbomira kuenda kure, ari kuvhomora yepiri. Ukaona arova neyepiri ukaramba umire, usafunga kuti apedza newe, ane ye3. Akakurova pane ye3 ukapona, wapona. Takafanira kunamata masikati anoti Mwari, ndadziona tsvimbo dzaSatani, chindipaiwo kushinga ndirambe ndakamira ndisawire pasi. Tsvimbo yekutanga handeneni mubhuku raMateo chitsauko 4. Hatimanyire vanhu vaMwari, chitsauko 4 chaMateo kubva pavhesi ya3 navhesi 4, mavhesi mairi chete ari ipapo. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, rayira kuti mabwe awa zvive zvingwa. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haararami nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Tsvimbo yekutanga, Teresa, kunyange wada kunyora physical nature, tinoreva munhu wenyama. Hamusati mambozviwa munhu achiti ndaigoti ndiri munhu wenyama kuita songe kune munhu wesimbi. Vanhu vese ndivenyama ka, adangokutsanangura kuti pane chinhu chinokunda pamunhu wenyama. Physical nature chii chiri pamunhu wenyama. Jesu akavingwa, shoko raMwari rinoti akanga apedza. Inzwai vanhu vaMwari, akavingwa achangopedza kutsanya. Ndoda kuti ungoona kuti iwe unovingwa kana kutsanya hautsanye, asi unovingwa wakangodaro kudhara wakatodonha. Anomuziva kuti chitenga gore tinopiwa mazuva 10 ekutsanya. Anotaurwa achinzi mazuva ekuzvinyima nekunamata, 10 days of prayer and fasting. But vamwe kana vaingodla kusvikana nhasi havasati vambotsanya. Zvino unoti unomira here? Jesu akavingwa atsanya. Saka akavingwa nei? Shoko raMwari rinoti akavingwa panguva yaakanga achida kudya, muviri wake wakuda chikafu. Ndokubva apiwa zano naSatani, kabva kwanzi, kana uri mwanakomana waMwari, shandura mabwe aya udye, uite chingwa udye. Kwete kuti shandura mabwe ndidye. Aiti ane nzara ndiwe, asi anoshandura handisini. Shandura iwe, odya iwe. Ari kubenefita panyaya yechingwa, hasi Satani ba. Teresa munhu waMwari, ari kufanira kuwana profiti pachingwa ichi ndiwe. Saka Satani anokusetera kuti zvikunakire, kwete kuti zvimunakire, but zvikakunakira ari aite kuti zvikunakire zvamunakira. Muripo here vanhu vaMwari? Asi manyudzwa chinyudze. Satani anokusetera mbuya, akakusetera mbuya, anoitira kuti mimi zvikunakirei. Asi kana ari ateya zvikakunakirai zvamunakira. Chii chiri panyama? Inzwa vanhu vaMwari, chinhu chiri kutinetsa zvino izvi inyama. Takagara kudai,
Hazvinei kuti uri mutete kana kuti wakasimba, munhu wese ane nyama. Unogona kuva une nyama uvete uchigwara, but inyama, chinhu chashupa inyama. Kana tikatarisana kudai muchano kuti nyama inoita kuti munhu, even musikana, abvise hembe dzese achida kuti nyama ifare. Munoziva kuti nokuda kwenyama munhu anogona kuinda unotaura kuti urai mbuya vangu. Hazviko kunoku tozviverenga, hakunoku kuna vanhu vakanaka. Kunoku kuheadlines kungaita vanhu vakaipa kunoku vabva kupi? Vanhu vakaipa vari kwandobva uku. Kunoku kuna vatsvene kwandobva uku. Munhu anogona kutosvetiwa ropa kuti mwana ave neupenyu hwakanaka, anoti urayai mama vangu, inyama. Munoziva kuti munhu anoti namombe kuti nadhonza rakadai ranga richikaravhita achiinda naro kunopa n'anga kuti zvinhu zvimufambire, inyama. Mamuchiziva here vanhu vaMwari kuti takagara panapa aripo ari kutozvifunga nekutozviwa kuti hasiri mhandara, chikonzero inyama. Akaronga kuti ndoda kuti ndikunde vanhu vese kurima, akaenda akanoromba mushonga wekuti ng'ombe dzake dziwande kuitira nyama. Chondifadza ndechekuti hapana munhu ane nyama yeumwe. Halo, wamanobva kuti munyama, usi munyama, inyama. Munhu anode kuti nyama igare zvakanaka. As I speak right now, variko vari kudemba kuti dei ndisina ngozviita, because zvaakaita hazvichagadzirika. Ningare kuti aida kuti nyama yake ifare, zvinhu zvinake pamusha. Vamwe vakainda vakanotsvaka divisi rekurima kuti nyama dzifare. Nhasi uno havachagari zvakanaka, vakungorota dzinyoka, varungorota zvakasiyana siyana nokuti wapanduka. Mombe dzinoti dzikabereka dzoenda, inyama. Saka ndoda kuti umwe neumwe ane nyama panapa azive kuti paita kahondo, hondo inyama. Kana takatarisa nyama haina kumira zvakanaka. Why? Nokuti mubhuku Desire of Ages page 122 pane mashoko anotevera andichatsanangura muchishona. Anoti, in all ages temptations appealing to the physical nature have been most effectual in corrupting and degrading mankind. In all ages, mumadzinza ese, nyaya yekukundwa miidzo yenyama yakadzikisira vanhu zvekuti vanhu vese, inzwa vanhu vaMwari, hazvinei kuti munhu anogara kutaundi kuBorodeo, nyama inomunetsa, anotambura nekuda kwekukunda nyama. Vamwe vangafunga kuti totaura pamusoro penyama yevanhu vasingatendi. Vanhu vanotenda, Pauro akatomboitaura kati, Mwari ndibatsirewo, handiri kuti ndaparidza ndigozowanikwa ndaraswa. Kuda kuti unogona kukundwa iwe pachako pasina vanhu. Siyana navanhu, vanhu unovadhuva kuda kuvawanza. Siya vanhu iwe pachako wakatokwana kuti uraswe kana kuponeswa, vanhu vasipo. Ndikakubvunza kuti Satani akavhurigwa nani? Ndianiko Satani waSatani kuti Satani ave Satani? Zvino tina Satani pozoita iwe pasina Satani. Satani anga asina diabolos, ari one. Kwete panyika, mudenga, muparadise, pasina chakaipa, chakamupoteredza. Iwe ukagoti wakakupoteredza, wozoti munyika, wozoti iwe, pozoti Satani. Pakaipa apa. Rikati kuzaona Mwari, kana tikakunda panyaya yenyama, takunda. Manzwa ere kuti Jesu akasuggestigwa chi? Manzwa ere kuti nekuda kwokuti munhu adle anogona kuita anything kuti adye.
anything. Vazhinji vedu vakapinda mumadhiri. Hamuna kuiwa here nyaya yakaitika manje yekuti baba, munin'ina wababa anonobata mwana womukoma vomuuraya, musoro ukatsakatika kuti munhu aite bhizinesi nemakabheji, kuda kugutsa nyama kuti zvinhu zvenyama zvifambe. Kachiti nyama hatingorevi kuti kuita zvivi, kuda kudya. Vazhinji vedu taparara nekuda kwekudya, kufara. Kamuchida kuona kuti nyaya yemwidzo wekudya yakakura. Adamu naEvha haana mboedzwa pamusoro pezvimwe zvese, achingoti digi muEdheni ndobva wapiwa chikafu naSatani, kaidlai zvese izvi, kani mukuusire uyu. Jesu akakunda panyaya yeapetite. Vazhinji ndopachadonhera ipapa. Shoko raMwari rinoti Jesu akazoti, teresai mhinduro yake. Tine tsvimbo nhatu akati kuna Diabolos, munhu haararami nechingwa bedzi, asi namashoko ese anobuda mumuromo maMwari. Tinazvo zvikomba zvinorarama nechingwa bedzi. Vazhinji vedu takura kudai, tiri kuraramisiwa nezvinhu zvine chingwa chete pasina shoko raMwari. Jesu anoti kana ari munhu wandakasika haagoni kurarama achingodya chete zvenyama. Hatiraramiswi nehuku dzemabhurera chete, panoda shoko mbuya. Hatirarami nekudya chingwa nemadhumbe, tinoda shoko. Shoko raMwari ndo rinokudza muKristu. Ukaona munhu achikuraramira zvenyama haapayambukapo. Nzvimbo yaSatani inorova pamaneeds, physical needs. That's why muchiona kuti minamato yedu mizhinji inotenderera pachikafu. Mwari, ivaiwo nevana vangu, Mwari dai kuvhunza kuti vana vako kuti vadzidze, kuti kana vadzidza wodi vakapasa, taura nyaya yako vaende kubasa. Taura nyaya yesi kuenda kubasa. Kana vaenda kubasa wodi vohora, kana wahora wodla. Mwari tungamirira iwo murume wangu kudiko, ingotaura kuti God bless our food. Isatsa. Hapana chauri kunamatira. Ukaona munhu achinzi akatsanya nhasi, Mwari ndinoda kuti mundipewo mukomana akanaka. Inyaya yekudya. Ingoinamatai one prayer, God bless our food. Zvimwe zvese siya. Ndoda kuti munocheka vanhu vaMwari. Pega pamakatsanya, maitsanyirei. Hataura nechokwadi. Vangani vakambotsanyira nyaya yezvivi zvavo. Kuti Mwari ndanyanya, chitema changu chiri kundishupa every day. Vamwe kutsanya vanongotsanyira zvinhu zvenyika. Handisi kuti zvakaipa, ndiri kuti munhu ararame nechingwa bedzi, asi nemashoko ose. Ndio tsvimbo yaSatani. Satani anorova panyaya yezvinhu. Mamuchiziva here kuti vanhu vazhinji vakatonetsana mumaraini umu, hapana chavakanetsana nacho. Zvinhu kudya. Ipo pano pamusangano pane vasina kuuya vakoneswa nezvokudya. Vati kwaitonodlei, asi hanizivi kuti pavasara kumba havasi kudya. Izvo zvakusi kubikwa. Tonopfekei inyama. Because pane kupfeka, poita kudya, poita pekugara. Ndo zvinhu zvakabata munhu wekwedu. Jesus says, munhu haararami nechingwa bedzi, asi nemashoko ose. Kana uchida kurarama, sanganisa zvinobata muviri nemweya. Kana wararama ipapo, shoko raMwari rinoti unokunda. Now let's go patsvimbo yechipiri. Tsvimbo yechipiri yaSatani. Mamuchiziva here kuti denga richaparadzwa nekuda kwenyama. Denga richapindwa, denga richapindwa nekuda kwenyama, kuti vanhu vakagona kuzvidzora vachapinda denga. Vati vanhu vachapinda gehena nekuda kwenyama. Handirevi miti, unyama, munhu. Mamuchiziva here kuti Adamu naEvha vakakundikana panyama ipapa. Majere ese akazara, chikonzero inyama. Nyama yakavavhiringidza vakapinda mumajere. Mamuchiziva here kuti vanhu vanogona kupinda musatanism nekuda kwenyama, kufara, kunakigwa, kuve nezvinhu. Prostitution, inyama, upombwe.
Saka tatati haiwa usafambe uchiudza vanhu ndine munyama, ingoti ndine nyama. Hapana munyama, inyama. Kunda zvakaipa. Ukangogona izvozvo handei kuti timboona kuti tisatienda panzvimbo yechipiri. Zvinokundika here zvinhu izvi? Vakorinde wokutanga chitsauko 9 vhesi 27. Asi ndinorwadzisa muviri wangu ndichiuita muranda kuti zvimwe ini ndamboparidzira vamwe ndirege kuva wakarashika ndimene. Ndinorwadzisa, muri kuibata here? Ndinorwadzisa muviri wangu ndichiuita muranda. Pauro anotsanangura nyaya inokosha kuti I subject my body. Mukachinzi subject zvoreva kuti chiri pasi petsoka. Kana uchida kuti upinde mazambara, ukunde diabolosi, chinhu chaunofanirwa kugwa nacho imbosiyana kugwa navanhu. Mhandu yako, muviri wako unoda kutsikwa pasi petsoka uchiutaura kuti dzikama pane vanhu. Mamuchiziva here kuti tichakura isu kana vaenzi vakaya mumusha, vana mbuya muripo here? Vana mai vangu vaenzi vakaya mumusha, vana vachinzwa kuti dzikama pane vaenzi. Wakafanirwa kupota uchitsiura muviri wako uchitaura kuti dzikama kune denga. Ndoda kuponeswa, gara pasi, ndoda kuinda kudenga. Dzikamisa muviri wako, subject your body. Uitsike pasi. Kana wadaro umwe neumwe akatsika muviri wake, tapona. Pane vanhu here vakambokurira panyaya. Mukaverenga Daniel chapter 1 verse 8 inotaura kuti Daniel akatsunga moyo akati zvandizvitsvina ari mupalasi kupresence office, ari mukati mestate house, apiwa chikafu napresident, anoti tsvina. Akatsunga moyo kureva kuti pane pamwe paunoti tsvina kuzvinhu zviri kunzi zvakanaka zvinozipa, unovaudza kuti tsvina. Pauro kuna vaFilipi 3 verse 7 akati zvese I count it loss or dross or dung. Mavareva anoreva kuti ndakati zvese mufudze indove pane kuwana Kristu. Peter anondishamisa. Peter ndiye andishamisa pane achitarisa. Vamwe vese vezvitauro vakapepuka. Peter akaramba kuhope. Haleluya. Akati nyangu Satani akandivinga kuhope handidyi zvine svina. Madhirimu. Hey. Ndamutya Peter akati whether ndivete kana kuti life as long as zvine tsvina handidye. Saka zvinokundika zvinhu izvozvi. Hatimboindai patsvimbo yechipiri inhatu chete. Tiri pane Mateo 4, hatingoindai pavhesi 5. Ndo pane tsvimbo imwe yechipiri papa. Vhesi 5 inoti zvino dhiabhorosi akamuisa muguta dzvene, akamuisa pachiruvi chetemberi, akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako. Pamavoko avo vachakusimudza kuti urege kugumbusa rutsoka rwako pabwe. Jesu akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi usaidza Ishe Mwari wako. Tempting God, kuidza Mwari. Halo, nyorai pasi ndikona muchinyora. Tsvimbo yepiri, kuidza Mwari. Tinoidza sei Mwari? Munhu anoita zvinhu zvake zvenyika obva atoponeswa nenyasha. Nyasha dzaMwari dzakazara, dzichizarira svina idzodzo. Bhaibheri soko raMwari rinoti ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba vavo, ndichiitira nyasha vanochengeta mutemo wangu. Manzwa here kuti vanhu vacho vanotaura vanoita zvemavhesi kwakanyorwa kuchinzi. They reference the Bible but vachiisa neparutivi vachiita zvivi zvavo nemavhesi. Tazara mazuva ano nevanhu vakabata Bhaibheri kurudyi, kuruboshwe vakabata ngano dzavo.
vanhu vari kutevera pfungwa dzavanhu kwete pfungwa dzeshoko, tempting God. Saka muchaona kuti akamwisa bhora anotarisa mudenga achirumbidza Mwari. Munhu anoverenga kotani ari kustadium neSavada achiona bhora mubhawa kuidza Mwari, kuti Mwari anofanirwa kuhwisisa pazvinhu zvawakanzi usaite. God must understand. Anohwisisa kuti ndo mamiriro azvakangoita kunopiwa bhauga nechicken in neSavada. Muda kukangamwa vhiki yapfuura vamwe havana kuenda kuchechi vanopiwa chicken in kuti varye. Mwari anohwisisa. God will understand me. Usaidze Mwari. Jesus says to Satan, do not tempt your God. Usafunga kuti Mwari anohwisisa pachivi, siya zvakaipa. Ndaigodi ndo mamiriro azvazvakaita. Hatiraramiri mamiriro ezvazvakaita, tinomira naJehovha. Kana chireva kuti ndinofa ngandife ndina Mwari. Kana nchiziya ndinoziya ndina Jehovha. Kana nchishorwa nganishorwe ndina Jehovha. Kana ndiri nherera ndosara ndiri nherera ndina Jehovha. Vana vaKora vakaita sei? Vana vaKora vakasara vapenyu vakanyora nziyo. But Kora nemhuri yese vakamedzwana pasi. Vanhu vacho vakati hatimiri nemi kunyange muri vabereki, tomira naJehovha. Kana chireva kuti handichati ndingagara ndakadaro kana ndina Mwari, handitevedzeri vasina musoro, ndokunonzi kumira. Tsvimbo yaSatani inorova panyaya kuda kushandisa mavhesi zvisizvo. That's why sangano rakazara nevanhu vari vamaSabata vekunyika, vari muno nehana yakarova havana kutendeuka. That's why uchiona kana zvaoma vanoverevedza. Ndikamboona umwe ndakati uya musikadzwa. Ndobva aona umwe mai vauya ndonga makamuona. Kanzi imi mai mavinge ipana kanoda kubatsirwa. Kanzi handiti munositi waprofita ndevenema. Ko mavinge ipano munositi kanzi saka Mwari wenyu. Ndakarwadziwa. Saka Mwari wenyu akoni waka mauya kuno kumuprofita. Do you know kuti hamwe muchadzingwa pang'anga kuti dzokerei kuSavada kwenyu? Muri kukonesa dzimwe n'anga kusvikirwa nekungodzidisturba pazvinhu zvadzo. Inzwa vanhu vaMwari, takafanirwa kumira naMwari kunyange zvichireva kuti zvinourayisa. We must stand by the principle. Musaidze Mwari, tempting God. Uri kuinda uchishanyira mukomana mugrowth point umu uchiti kwai ndakasimba. Wakasimba iwe. Kutemta kuitsa uchifunga kuti chete zvakanaka. Jesu anoti usaidze Mwari. Andei patsvimbo yetatu. Tsvimbo yetatu ukaona wamira pane mbiridzi, haiwa muri kufunga kuti Jesu wakaidzwa naDiabolos. Teresai, wakaidzwa naSatani. Rungani 3 times, not once. Ukaona Satani achita pikerere kumwanakomana waMwari, uzoti kuvanhu 3 times. Paakamurova panyaya yechikafu, pachikafu akakundikana kumurigira pasi. Panyaya yemavhesi Jesu akakunda. Ndokubva tichasangana panumber 3. Panumber 3 ndo pachawisira vanhu vakawanda. Actually vamwe vakatowa panumber 1. Pa1 chete hakuna vanhu. Why? Because anogona even kucompromise standard yeupenyu kuti adle. As long as ichimupa chikafu pamba, hanei nekuti Mwari anoti kudii. Chero zvaita kuti adye. Andei patsvimbo yaDiabolos yechitatu neyekupedzisira. Mateo 4 verse 8. Diabolosi akamwisazve pagomo refu refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nekubwinya kwaho. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Hello. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satan,
nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Nzvimbo yetatu, zvinonamatwa, worship. Iyi ndoicharigira pasi vanhu vakawanda. Shoko raMwari riri pachena. Jesu kunonzi akakwidzwa pakakwirira, akataridziwa pasi pese. Naye vanhu vaMwari, munhu ari kutaridziwa pasi pese ndiani? Akaisika nyika. Akaisika ndiye ari kuintroducewa kunyika kuti ndeyangu. That's why Satani paya paakaonekwa ari pakati pevana vaMwari, Mwari anomubvunza, wabvepiko? Kanzi ndabva panyika pakufamba-famba. Seanga aenda pachigaro chaMwari aiti ndini muridzi wenyika. Why? Anga akurira Adam. But then the Bible says akakwidzwa mamuchiziva here kuti munhu akakwidzwa pakakwirira akataridziwa zvinhu zvese, kana kunamata anoreka. Chiri kuita kuti vamwe vedu tinamate tiri pakaderera. Halo. Mukangoti kwirirei mbichana, kunamata kuchaonekwa pamuchakwirira. Ndinoreva kana mombe dzenyu dzese dzikabereka mhuru, tichaona kunamata. Tichaona kunamata pamuchakwira ndege muchinda kuUK, maindiswa nemuzukuru ikoko. Ndopachaona kunamata. Kumwe kunamata kwatiri kunzi tinonamata inhamo. Natina chekupfeka mugumbo, saka tinoda kuzonamata titi Mwari tipei. Kana tapiwa ndopachaonekwa kuti unonamata here. Zvamungazviwisisi ndinozvoonawo kwedu uko. Pakanga vane vasina chinhu vaimukira prayer bed. Pavainazvo nemota vakuti kotonhora, vachitori nechekufambisa. Mamuchiziva here kuti vamwe vazhinji vedu taidisisa chaizvo nyaya dzekunamata tisati tave nematende. Tichida ukemiting nemasaga ndopataida Mwari. Izvo tane matende ane zipi hatimuke kuprayer bed. Takwirira. Kana munhu akwirira achaonekwa kuti ndewani. Vazhinji vedu chiri kudaro kuti tinyanya kupfava hatisati takwidziwa pakakwirira. Kanenge kachiteerera so kari form 2 kamirire kanyore form 6. Ndopo uchakaona kuti kamunhu kaya kanopenga. Kakufunga kuti mubereki haana kufunda, akadzidzisa munhu kuti afunde, haana kufunda. Ndiani anoziva chikoro, akabhadhara chikoro neaibhadharikwa. Unofunga kuti munhu anogona kudzidza akadzidza ndiani? Ari kunzi enda unodzidza neari kudzidzisa ndiani akafunda? Akutoziva kuti zvinhu zvofanirwa kufamba so, hamusi kuwisisa. Vanhu havachawisisi manje. Nokuti ane degree mbuya havachawisisi, hamuwisisi gepu ratina. Pane gepu manje ka. Wakwirira. Kana munhu akwidzwa pakakwirira anogona kuita zvese. Mamuchiziva here kuti vamwe vanhu vamaimhorosana navo muchiti mamukasei, mazuva ano havachadaviri, vakwirira. Because kavanoenda kumukuru musi weMonday wega kunodhirowa, vakwirira. Havachazivi kuti tambei tiri tese kumatsime uko vane borehole muruzevha. Kana wakwidzwa pakakwirira, do you know who to worship? Did you know that nyaya yekushumira haisi kuzoguma apa? Ndakaenda kutaridzei kwaichaguma. Zvakazarurwa 14 verse ya 16 inoti, zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhuruka pakati pedenga aine ivhangeri isingaperi kuti iparidzirwe vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose, akati, ityai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yekutonga kwake yasvika. Ndiani anofanirwa kunamatwa? Namatai iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Apa pane nyaya. Inzwa vanhu vaMwari, watinonamata ndo tsvimbo yekupedzisira ichashandiswa naSatani kuparadza nyika ino. Kotoinda mberi uko zvichaonekwa kuti tonamatani. Anonamatwa ndi Mwari akasika.
tomuziva sei kuti akasika. Tinodzokera kucreation week chichakaitika namazuva matanhatu akasika denga nenyika nezvese, rechinomwe akazorora. Ndiye Mwari anonamatwa iyeye. Zvinotoburitsa pachena kuti kana usinganamati Mwari akasika, zvozikamwa nei nezuva raunozorora. Mudaro muchirashika. Inotoburitsa pachena kuti mberi kotoinda ndotsvimbo 1 ichashandiswa naSatani kurova vanhu pamazuva ekunamata. Kana makamboona vanhu vari kuenda kunamata here mazuva ano? Munombonamata vanhu vaMwari? Tonamata isusu here. Kunonamatwa uku nyange kukanaya vanenge vakapfugama, nyange kukapisa vanoti hatindi pamumvuri pane mweya yetsvina. Imakati hatindi kumusangano hakuna mumvuri. Ivo vanotoda ipapo parakacheka nyika vachiti tichiwana chiedza chobva kudenga. Nyange pakananya, nyange pakapisa, vanomukira kuseni kwakadaro. Vanoenda ku all night every week. Vanenge vari vakafuga plastiki vachinamata. Imi kana muchipfuurapo, muchipfuurapo vari kunamata anemengode vakarashika. Handisi kumboti havana, but ndiri kuudzai kuti vakazvipira vakarashika. Handirevi imi, ndoreva ivo vakazvipira vakarashika. But imimi hamuna kurashika asi hamuzvipiri. Saka Jesu akazoti ndinawo makwai angu ari kunze uko, kana nguva yasvika ndichadaidza apinde mudanga. Nyaya inondifadza kwazvo. Why? Because makamboona here vadhara, makambosvika here padanga mukaona mombe dzapoya? Kanjani kurova mombe dzapoya? Every day dzinenge dzichivata pashi, muchiti mombe nemusikanzwa ichirohwa idzosegwa mudanga. But maamadi kumbouya manheru pame muchihwa noizi paya, muone kuti chii chaita kuti mombe ipoye, ndo pamuchadzikama. Pane inonzi very nice iri kusara mudanga, ndo iri kuita kuti iyo manzuma ipoye. Manzuma iri kutoti ndikaramba ndina very nice handivate, beta pashe. Varipona very nice muchechi, very good, anoimba zvakanaka, anoparidza zvakanaka, but anotunga. Pane dziri kuvata pazhe noda kwa very nice. Mukangouya usiku muchaona kuti very nice mukangoisungirira pazhe mombe dzovata mushe. Mubvunzo wangu handinawo uri kunamata ani munhu waMwari? Pakunamata ndo pane nyaya. Vamwe vanonamata fashoni dzavo, vamwe vanonamata vana vavo, vamwe vanonamata matanga. That's why muchiona kuti pakanzi nyaya yekupa, sorry handisi kukutongai, nyaya yekupa nei zvakaindepi zvaitiwa nanababa venyu imi? Ndoreva imi vana baba vangu, because isusu hatisi vana baba katiri vana dedika isu. Halo, ndoreva vana baba vangu vari panapa. Zvamakange muchiona zvichiitwa nana baba venyu zvakaenda kupi? Zvekuti pakemeeting vanotinha ng'ombe. Zvakaindepi? Mbuya imuri kuno manamata munamato kutanga. Zvakaindepi zvokupa mbudzi kuti basa raMwari rifambe? Makwirira manje. Makwirira. Dzaive kuchemberi kare dzaiti uhemutore, pakanzi pane musangano weyouth unzi uhemutore magokoko mairi ezvibagwe, vamwe vanoti ndichaunza zvipundu zvakati zvemuriwo, vamwe vanoti uhembate huku, bate zvino huku dzoita sedzinosungwa pangoro dzinokura kusvika apa, hapana inoziva cheche. Why? Vanhu vakwirira, pakakwirira. But the Bible says vanonamata Mwari vachamunamata nezvese zvavo zvavakapiwa naJehovha. Mazuva ayaya muchingori netererini mainzi mukanzi fuga maitinamati maiwira pasi nedumbu, ezvo maane hembe yakanaka hamuchafugami, noramba muri pachiya yenyu. Munoziva kuti mune vhesi Mwari anoona mwoyo, Mwari ari kuona mwoyo wangu kuti wakafugama. Inza vanhu vaMwari, patichiti fugama kurehwa kufugama mwoyo, kunorehwa munhu. Chakudaroi pane wamuri kunamata. Kana chinamata akasika tinowira pasi. By the way, vakare ndikutaura vana Daniel vaisafugama, vaiwira pasi nechiso. Kutonzi fugama irrespect. Tatakafangwa kuwira pasi nedumbu chikudza Mwari wekumusoro. Chikonzero takwirira.
kuda kuti uzokumbigwa mwana utoda kutovingwa wani kumba uzokumbigwa tachakumbira kuti de mamambo tibatsirawo kuti kuzunde kwatiri kukumbigwa nevanhu. What is going to be the reward? Ndeupi mugove wechapiwa vanhu vanonamata Mwari? Zvakazarurwa 14 verse 9. Actually mugove vanhu vanenge vanamata wavanonamata. Nyorai zvakanaka. Mugove wavanhu vachapiwa vanhu wawanamata pane mugove chero wawanamata. Verse 9 inoti, ipapo mumwe mutumwa wechitatu akatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchamwawo waini yokutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa. So kana ukanamatawo diabolos, mugove wauchapiwawo eternal destruction, kuparadzwa. Tichataura kufamba kwenguva pamusoro penyaya yekuchengetwa kwesabata. Ndakupfuura nepo muzive chinhu ichi. Ichasvika nguva yekupatsanirwa kwemazuva ekunamata. Ava vanotonamata nechishanu zvichamira. Kuchanamatwa 2 days chete. Musi wemugovera nemusi wekutanga wevhiki. Ndopachanamatwa ipapo. Ende shoko raMwari rati anonamata ngaanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi akasika ndianonamata. Ko mugove vanhu vanoita zvakanaka 21 verse 7 inyorei pasi yazvakazarurwa. Unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi, ndichava Mwari wake, iye uchava mwanakomana wangu. Saka vanhu vanokunda according to John vachagara nhaka yekuponeswa. Ko Jesu akaita sei paakaidzwa tibva tachinamata? Akakundwa here Jesu? Mateo 4 verse 10, tadzokera paya pana Mateo inyorei timboona Jesu akaita sei. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye woga. Zvino akamurega. Akamurega ndiani? Satani akamurega. And then what happened? Vatumwa vakauya kuzomushumira. Ndoda kuti mubate zviri kuitika panapa. Akarega umwe ndiani? Akazoshumirwa ndiani? Kana uchida kuregwa, ndinaunamata vanganonoti siyana neni Satani. Hello? Siyana neni Satani. Ndakuona tsvimbo dzako ndadziona, ndadziverenga, unga wakandimaka. Ndoda kuti usiyane neni. Kana uchiti siyana neni Satani, ibva ikoko yaumire panapa ndinamatendewo. Siyana neni. Ndaane time nichikuona. Ndakutaimira. Ndakuona nguva yareba. Uri ngodzembereka pavana. Siyana neni. Ndiri kukuona uri kudzembereka padanga. Siyana neni. Ndiri kuona uri kudzembereka pautano. Siyana neni. Siyana neni Satani. Ndoda kunamata Mwari. The Bible says Satan akamurega. Kana uchida usanetseka navanhu zvako. Hadzisi mhari dzose dziri dzevanhu vese. Saka tiri vatatu. Pane imwe yako isati yaparidzwa ichauya. But iwe kana moyo mako uchiti siyana neni Satani, tarisai kunoona Mwari, tarisai kunoona Mwagutesa vauye kumashure kwenyu. Uchiti ndakuona all along. Ndachingoti munyama kandi inyama. Siyana neni Satani. Ndakuda munamata Mwari. Unondikonesa kunamata Mwari nguva zhinji. From today onwards, leave me alone. Ndonamata Mwari. Come. Swedera padhuze munhu waMwari. Pastor uyai tinamate. Pastor Maruva, come munhu waMwari. Vanhu vaMwari ngandikutaurirei. Nyama dzamuri kufambisa muchiuya nadzo kuno idzi, mukasadzichenjerera dzichakufambisai kuenda mugehena. Ndombotaura pane imwe nzvimbo kuti Satani mukamujaidza muchimudaro uchakufumurai pavanhu. Anda kupota achitsiugwa. Hello? That's why Jesu akati ibva kumashure kwangu Satani. Anda kupota achitsiugwa achakufumurai. Tichakuonai mumaWhatsApp. Pote muchimutsiura diabolosi. Imunodwa kuzogwana vanhu ndo problem yenyu. Pakaitika zvaitika moti ziso kuvanhu do Satani oshe obvaziva kuti ndakapedza naye uyo anogwana vanhu.
fambai vasikana, fambai nevakomana, uyai kunoku kudheregwa naSatani achiita zvaanoda nemi, kuda kukuendesai kunyika. Vanhu vanoda Mwari zvakadai. Kuti kune munhu angaipa asingadi Mwari, kuya kuzovata pamhepo pakadai asingadi Mwari, anoda kukudzosera wakadaro. Hazviite. That's why vana Ezra vakazoita zvehlava, vakati kutoti vanhu vapinde mugwara, indai motanha shamu. Vamwe muchazotenda zvaitika, Mwari ambokunyambudzirai kuti mude Mwari uyu. Muda kuti namate kuti mombe dzese dzife kuti munamate. Unonamatika futi pana muwane dzakaita murakatira kumba, because dzakukukonesai manje kunamata manje. Moda kuti mwana adzoke ku UK kuti munamate, because mukangoenda kumukuru dzabhitira. Hamuchazivi kuti kuna Mwari. Okona anokudzoka. The next airplane anenge akwiramo. Munapota muchidzika matuntu enyu, mupote muchizvidzora muri one. Siyana navanhu, muviri wako pote uchiudza nhasi mutende ukapepuka uti dzikama muviri, ndakuona uda kundikonesa denga. Haleluya. Pana ungada kubhabhatidzwa here? Simudzai maoko tora. Amen. Kutanga patsva kwakanaka. Vaitire amen onomwe. Amen. Tanga panyuwani, kwanzi uyai kunona pasi, kunamatirei padhuze. Swederai. Kuteregwa naSatani achikuitai ezvinoso, muchibva kuno munodzika gomo rineri, mune zvigumbu zvegore rapera. Muri kumbonyanya kuita nezvechicha chezvo. Muda kupinda denga ripi rine musanganiswa wakadaro. Uyai kunombera vanhu vamada kubhabhatidzwa, musada kunyengetedzwa pazvinhu zvamunoziva, motoziva kuti ndoda kubhabhatidzwa. Fambai tikukuumbikai. Amen. Pastor, havai vanhu vaMwari vanamatira, munatenamatira uiswa paridzi. Pauro akazviona kuti togona kuenda kugehena, hapana chinhu chakaoma kutungamirira mhuri uchienda nawo mugehena, because hapana kana indikasaponeswa hamungatange kaupinda mugehena. Ndofanira kuda kutungamirirai, because unori mutungamirira. Utungamiriri hurombodika, unongotungamirira vanhu pane zvinhu zvese. Mwari anongotungamirira nai pastor mberi maelda achitevera nemadhikoni tichinda mugehena. Hazvifanirwi kuitika izvozvo nezita raJesu. Tichipa vanhu chidyo tozopinda mugehena nevanhu vataiti ndevenyika. It's not right. Unoziva here kuti zviri nani kana usingade zvokunamata, ingonyara kuti ndingarashwi nanabamukuru venyika, tipinde mugehena navo vachiti vogotivhunza kuti vekumusangano, handi maiti tikuenda kumusangano meeting, muchanopinda mugehena mabva kumusangano. Tushewa kuti mairegere doro ramaisibika mushe vanhu vachiti ndari yambuya vainonaka, dai makangoenderamba munayo ndari yenyu. Kana masiya nyika itochera chikomba kuti po ofutsira zoti inini ndakuita zvaMwari. Nhasi manheru pano pakanaka, panaka mabwe akanaka. Musafunga kuti takaya pana pakuzovata, tine dzimba dzekuvata. Muka uinde padomboti, Satani siyana neni. Kana ndakuburuka gomo rino, handiri kukuona futi pazvinhu izvi. Uya kune zvimwe kwete kundidzokoresa zvinhu zvakadai izvi. Every year ndozikamwa. No. Toda vanhu vakashinga. Halo. Vanhu vakashinga izvi. Muchiita pressure kuvaprofita. Pressure. Vaprofita vachiti kwakazara, vachiri vanemi. It's not fair. Munapota muchizvitsiura munhu waMwari. Musamire mharidzo. Pota muchizvitsiura kuti ndoendepi. Muchifamba muchienda kumupostori. Monzi bvisai bhutsu muri kure kure. Isu munotonamata zvine dignity. Kuti munhu ngaanamata akapfeka bhutsu dzake and everything. Munobviswa nezvinhu zvitsvukuko. It's not fair. Muri munhu mukuru. Dzidzai kuzvidzora kwete kudzorwa. Amen. Vamwe venyu maakufa futi. Kukura mokura kuti muinde ugehena makakura. Vanhu vakakurira muno muchechi mokundwa nehwere dzakayazorwa. Rutendo gongo hwere. But machemberi yemuchechi hamukuri pakutenda. Zvinhu zviri zvingonyengetedzwa nekutogwa kwehande yekumunamato, hande ipapa kuya meeting makanyengetedzwa.
muzvirege gore rinouya. Nyengetedzwa pazvinhu zvaMwari. Mwari wenyu wamunoda kumbigwa. Never. Takuda vanhu vanomira vakasimba kuti kunyange pachechi panapa mukaeduka ndonamatai nevana vangu. Nchechi yoti pano pana mbuya unoda Mwari. Pana Mwari hamundibvisi. Ngekuti zvimwe zvese mukandinyima denga ndora ndichapinda. Ndovana takuda iva pastor tinamatiri muno Mwari. Baba wedu wakanaka vari kudenga namuponesi Jesu Mwari mweya mutsvene ari pakati pedu. Yes sir. Hakuna umwe umboone uchapupu hwokuti muri pakati pedu unodarika uhu hwekupupura kweshoko rengirozi nhatu. Maita henyu tanzwa, maita henyu nekutipa simba nokuvheneka mwoyo yedu nekudayira rudenga kwamatiita. Chokwadi. Tinodayira kuti zvanaka kwatiri naJesu. Komborirai vafamba vauya kuno kumberi. Chokwadi. Hazvina kunaka Mwari, tine tunhoroondo tusina kunaka. Chokwadi. Yes. Kuti kana vekunyika kuti vauye kuno kuchechi Yes, Pastor. arekedze kuti vatadze kupinda chechi. Yes, Pastor. Vachiti ko simba racho riripi. Chokwadi. Vakarasa simba nemufananidzo bedzokunamata asi vakarasa simba. Chokwadi. Toenda kuonamatira varwere havapori. Hey. Toenda kunonamatira madhimoni havapori. Chokwadi. Wototibvunza kuti imi ndimi ani. Pastor ndinowaziva, John ndinomuziva, asi Hey. ndimi wanani. Chokwadi. Mweya uyu ngauparadzwe nezita raJesu. Amen. Toda kumutendai Mwari mashumira kwatiri nemutoo usina kujairika. Zvinhu zvitatu izvo zvaiswa pachena. Chokwadi. Ngazvirambe zviri kwatiri Mwari. 4x4 yamateu iyo ngairarame kwatiri. Chokwadi. Mutipe simba rekukunda. Tinoda kutenda nekuti makatotigadzira kukunda. Chokwadi. Hapana kupokana Mwari wangu namuponesi, ndosaka pano tatokunda tafamba. Step iyoyi maitora mubhuku renyu retondedzo. Komborirai vana baba nana mai. Vaserebrate chiKristu panyika pano. Vachitenda kuti muri kufamba navo muupenyu hwavo. Varipo vari kunzvenzerwa neizvo mashure mavo. Zvichivatevera kumatsime, zvinovatevera kuminda. Zvinovatevera pavanodya. Chokwadi. Zvinovatevera pavanovata. Zvinovatevera pavanoshumira, pavanonamata. Zvinovatevera pavanoda kupa mupiro kuchechi. Mwari wangu namuponesi ngazviparadzwe nezita raJesu. Amen. Tinotenda Mwari uchatikomborera pamberi pedu. Pane vauya kuno kumberi. Vasarudza kuti vanoda kubhabhatidzwa. Mwari kudzwai nekusingaperi. Hapana shoko renyu parinoenda rikadzoka rakadaro. Makati kudenga kumwe chete akatendeuka kune kupembera. Hapana mumwe chete ari kuno, kune vakawanda vauya kuno kumberi. Nyorai mazita avo mubhuku retondedzo. Komborai mumwe nemumwe wedu, mutiitire zvakanaka. Urongwa hwese huchienda mberi kuchichengetera mudziyo wamashandisa. Pane imwe nguva kuti tigoramba nesuwo tine chapupu pano. Tigoonekwa mazita edu akanyorwa mutsamba roupenyu. Hazvinganakidzi Mwari tambofamba rwendo kuuya kuungana pamisangano ino nokutsuurana tigoonekwa tichienda mugehena. Ngazviparadzwe nezita raJesu. Kundai nekukunda muupenyu hwedu naJesu anogara nekusingaperi. Amen. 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 Ndimtwe tenzi uwene mtaneni unambududuri uya weya wangu unodisaimwi unambududuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga mududuri uya handinaba timbuye kurara mududuri uya nditarise ndawane upenyu mududuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure musha onditore ndipinze mudanga mududuri uya nzira yangu
inonditamudza mudunuri uya ndakatarisira rudo rwenyu mudunuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nembosha onditore ndipinze mudanga mudunuri uya usarase kuzvishora kwangu mudunuri uya mundinzwemo kunamata kwangu mudunuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze mudanga mudunuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze mudanga mudunuri uya onditore ndipinze mudanga mudunuri uya onditore ndipinze mudanga mudunuri uya. Ndinodari mire moto rakapenyera vachene rakaita vadedenga nekushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrama wakapfawisa Pauro wamupa simba redenga simba makapa Elijah harichipo ere nasi rakapenyesa Mozisi rapajoboru kuriro tenzi tondera ikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera ikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu. We will sing and get excited. Jesus Christ as he descends, sweet refrain and happy chorus will acclaim his majesty. There will be a celebration, heaven sweet refrain and chorus. We will sing the chorus, we will sing the anthem. Sweet refrain, our song shall be. Tell the King of Kings supreme, who is Lord of Lords supreme, will approach his throne of glory, singing praise and the joyful noise. There will be a celebration, heaven sweet refrain and chorus. We will sing the chorus.
shall be. Heaven's host, standing attention, listening to the great array, as we sing the song of freedom. Hallelujah, oh my last, as there will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be, as there will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be, as there will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be, as there will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be, as there will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. There will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be, as there will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be, as there will be a celebration. Heaven's sweet refrain and chorus, we will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. Avutiwe alindeli simuya. Sodezu, tutizi, yahanda. Sodezu, ekaya. Ubusa obungena nsizilezo, buyasondela iminyaka iqhubeka. Amabele aphathulwe isono, mawabuthwe kungakabi busika. Sodezu, tutizi, yahanda. Sodezu, ekaya. Kumnandi ukusebenza ngothando, umfulo ngashiwo mthombo wezulu. Simenywa siqushwa yilo uthando, noluthela izithelo kakhulu. Sodezu, tutizi, yahanda. Sodezu, ekaya. Sweleza musi, takura, mandala.
will see.